wakati ndaona chisikana, moyo wangu wakamanya. Hola. Yes. Mwisho mseza. Pana kukupa kusoro. Nuzya ndanda garanti kutaimira zvangu kubva kudhara. Shuwa. Kumba kwedu vari kuda muroora. Yo ngono gona kuda muroora chaiyo. Hola. Shuwa. Aiwa. Saka ukwenda kusime nguai ngozi nindoda kuramba ndokutaimira. Taimira kunona kana taimira wewe so. Kwenda nguai kusime. Kama chakula chuchu. Shuwa. Saka unoita muroora kawe kumba kwedu hola. Ndotanga nekuita muroora ngavimwe. Ungaita muroora tongogara tatongoziva kuti vakaimusha kana maparenzi ako akaramba toita musingaberi tori negood sport yekutakura ndokuendesa. Ola saka ndirame chingokutaimira here ola. Alright. Sure. Alright. Zvinoita kwazvo. Zvinoita? Yeah. Ola. Airita max Ninde nchitoda but stage really tight kudara okay tight like jean like a slay queen charo like a slay queen vakanushka mwari Oli. Yes kanjoni. Kuzvona Bada. Yo zvako. Dzini sha. Mazano usimba wewe. Nasimba here. Yewe. Zvomuharare Kudai so. Chimama cha. Ungazvipedzere zvomuharare. Manje pana munhu ari kukudya ndoda kutana. Shamara mazono ndakabura. Wabura. Serious. Kampeseka ndokuona wena kunatsomhanya nako ero ndikablesa ke. Aiwa akablesa keka. Blesa. Aiwa. Ngene ndikuda plan newe. Zviro zvikuda here. Iwe kablesa kana basa kana kutengera tete yachai. Kuno zvinenge wakundidya. Wakaona. Kablesa keke tungoka sinya karipo. Ndozi ndike airtime. Kangotenga airtime wewe. Asi Sure. Saka bora. Ya, toitamba. Aiwa, saka ari. Tona narina. Last plan boma ni uyapati. Alright. Abo.